Isaiah chapter 26, verse 9 yoga. Isaiah 26 verse 9. Isaiah 26 verse 9. Ndakakushuvai nomweya wangu usiku, zvirokwazvo ndichakutsvakai zvikuru nomweya wangu uri mukati mangu, nokuti kana kutonga kwenyu kuri panyika, vanhu vagere munyika vanodzidza zvakarurama. Amen. Sharpafadze shoko ravo. Tigare pasi. Now, Bible inotara pachena richiti Mwari kwai unorarama muchiedza chisingasvikiki kwachiri. Mwari haoneki, hakuna wakambomuona kana uchamuona. Amen. Ama izvozvo ndio zviri Mwari. Asi muhumwari hwake Mwari wakada kuti agunzvaniswe neivavo vaakasanangura kuti vamunamate. Saka Mwari haana kuva pachena, asi kuti wakaita zvinoita kuti iye ave pachena. Paul anotara pamusoro paMwari achiti kunyangwe vasina kurava kunyangwe Bhaibheri, Mwari nokuda kwezvaakaita unopa mhosva kuna ivavo vasingauyi kwaari kumunamata, nokuti nesimba roumwari hwake wakaratidza naizvozvo zvaakaita kuti zvionese kuti kuna Mwari. Saka sadabura kuti Mwari haaoneki, asi Mwari wakasika nokuita zvinhu zvinoita kuti zviunze mupfungwa yomunhu kuti Mwari uriko. Tikaona zvakasikwa, tikaona zviripo, pfungwa yemunhu inoguma yasvika pakuti kune rimwe simba riri seri kwezvatingava rakaita kuti zvinhu zvive. Kunyangwe vakadzidza nesayensi vakaona kuti kunofanira kunge kuina Mwari. Vakaita masvomu, vakaoneswa namasvomu iwavo kuti kuna Mwari. Saka izvo zvose zvinodeclare, zvinotaridza zviri Mwari. Amen. Asi tikaenda kuna John chapter 1 inoti pakutanga kwaive rine shoko raive riri kuna Mwari riri Mwari. Shoko irero aiva maonekere aMwari munharaunda, kwete zisati dziri dzokungoti nokuti zvinhu zvakasikwa zvinooneka zvodeclare Mwari. Tati vanhu vanoona zvakasikwa voziva kuti kuna Mwari. Asi John chapter 1 inotionesa Mwari mune imwe realm, mune imwe nhano. Sekera Paul achara pane nzvimbo achiti kuna vaKorinde, hazvina kutongopinda mumwoyo momunhu kana kunzwika nenzeve dzomunhu kana kuonekwa nameso omunhu Mwari zvaakaitira ivavo vanomuda. Anti munoona. Saka Paul woti asi izvozvo zvakazarurwa kwatiri nomweya waMwari. Saka Mwari watinonamata nokuuya kwaari atimunamatiri munharaunda dzezvinokwanisa kungobatika navanhu namaonero ekuti
Mwari wakasika zvinhu. Nokuti pana John chapter 1 patoreva zvanzi iye wakauya kune zvake asi vanhu vake havana kumugamuchira. Uyezve hakuna wakamboona Mwari, asi mwanakomana wake iye ari pachifuva chaBaba ndiye wakatizivisa iye. Saka pane nawo mavonekere aMwari asingaoneki nenzeve yomunhu, nekuti asina kutongopinda munzeve yomunhu. Asingaoneke nameso emunhu, nokuti munhu haana kutongozviona. Asingaoneke nezvinongova mafungiro avanhu, nekuti kufunga kwavanhu polanti upenzi pamberi paMwari. Asi pane nzira zvino inoratidzwa inotipa nokutionesa kuti kuna Mwari. Kana tamuziva nenzira iyeyo, ama zvinotiendesa pane imwe nhano isati iri ingasvikwa navanhu kana vakaona Mwari musimba rekungosika kwake. Ishe Jesu wakauya akararama panyika, vanorwara vakapodzwa, vakafa vakamutswa, vana maperembudzi vakanatswa, mapofu vakaona, matsi vakanzwa, nemheta makumbo dzikafamba. Wapedza kuita izvozvo, wochibvunza kuti saka vanhu vanoti ndini ani? Vanhu vapita unovapindurira achiti vamwe vanoti ndimi Elijah, vamwe vanoti ndimi Jeremiah, vamwe vanoti ndimi Johana akamuka kuvakafa, vamwe vanoti muri mumwe wavaprofita. Izvozvo vanhu vakasvika paconclusion iyoyo nekuti vakange vaona zvaiitwa naShe. Saka ndati Mwari une nzira yaanozivwa nayo isati yekungoti nokuti waita ichi waita ichi. Vazhinji sei vakapukunyutswa mumadambudziko kana murufu, mavanobuda muchimiro ichocho vachiti izvi ndiMwari wandirwira, asi hazviuye mumwoyo mavo kuti vanamate Mwari iye. Anti munozviona? Vazhinji sei vanouya kunyange munharaunda zvekunamata, vanofamba navanonamata, vachigara navanonamata, vachivawo pamwechete navanonamata, asi hazvina kutongodzveka mwoyo mavo kuti vape upenyu hwavo vanamate Mwari. Asi izvozvo kuti tiri kuenda kuchechi zvinototaura kwavari kuti kuna Mwari. Kana vachiona zvinoitwa navanogara navo zvinovaonesa kuti kuna Mwari. Asi izvozvo zvese vapedza kuzviona, hazvina zuva razvakaunza mwoyo mavo kuti ndinoda kupa upenyu hwangu ndinamatewo Mwari. Saka Mwari haazvati uri unongoonekwa nekuda kwokuti taona ichi chakanaka kana taona ichi chaitwa naye. Kune nzira inorevwa zvino neshoko raMwari inotiunza mukuona Mwari nenzira yokumutsvaka. Patarava pana Isaiah chapter 26, was it verse 9? Kwai Shona yakuti mweya wangu, but I think King James wrote with my soul, is it? Right. Nemoyo wangu ndakakushuvai usiku wangu, nomweya wangu uri mukati mangu ndakakutsvakai. Amen. Saka apano panorehwa pamusoro pezvinova Mwari. I want to believe Isaiah aona Mwari nenzira inodarika
zvaakasimboraramira kubva pachapter 1 yaIsaya kusvika pachapter 5. Because pachapter 6 panoti ndakaona Mwari. Hazvirevi kuti akanga asinganamati kubva pachapter 1. Hazvirevi kuti anga asingaite zvaMwari kubva pachapter 1. Ndochikonzero Peter paakabvunzwa ataura kuti vamwe vanoti ndimi Elijah, vamwe vanoti ndimi muprofita, vamwe vanoti ndimi uyu ndimi uyu. Jesu akazoti ko imimi munoti ndinani? Petro akapindura akati ndimi Kristu mwanakomana waMwari. Ishe vakati nyama neropa hazvina kukuudza izvi. Kureva kuti nyama neropa mukukunzwaniswa kwedu nousikwa hwaMwari pane zvinotiudza kuti Mwari ndiMwari. Asi zive chinhu ichi, hakuna unoti Jesu ndiye Kristu kana asingazviiti kana kuzvitaura noMweya Mutsvene. Ati munobona? But ndiani ungabvunza akaramba kuti Jesu haasi Kristu? But vese vati Jesu ndiye Kristu. Nokuti kunyangwe Pilato mukutonga kwaakaita akavabvunza vaJudha, saka ndichaiteko naJesu uyu anonzi Kristu? Nayewo akazviona kuti ni Kristu. Asi Jesu achitaura kuna Peter vanoti nyama neropa hazvina kukuudza zvinhu izvi, asi Baba vangu vari kudenga. Saka Isaya achiti noMweya wangu ndakatsvaka Mwari usiku, ndikafuma ndichimutsvaka noMweya wangu. Amen. Nemhaka yei? Nekuti Mwari kana zvava mauri, kana zvajekeshwa kuti Mwari ndiMwari, hama pane zviri iye pova zviri iwewe. Unochekerwa nazvo kuti Mwari unombovani, kuti Mwari unorevei, kuti Mwari unombovei. Wozvitarisa iwe umene. Ndochikonzero pachapter 6 Isaya unoti ndakaona Mwari. Amen. Cherafimi dzichiti kwaari mutsvene, mutsvene. Wakanzwa musimba rokuoneswa kwake Mwari. Now, zivai kuti Isaya pachapter 1 aiprofita. Pachapter 2 akanga achiprofita. Pachapter 5 anga achiprofita. Achiudza Israel pachapter 5. Achiti mbongoro inoziva chidyiro chatenzwani. Asi imi Israel vanhu vangu hamuzivi Mwari. Yet iye pachapter 6 kuno paanotanga kuchekerwa nazvo kuti Mwari unombovani. Can you see? Saka kana Mwari watsvakwa, now wazvitekesa, ndo panotangira mweya wako kuchimutsvaka nawo. Tinowisana. Mwari haubonerane naye zvongova zvakanaka kuti asaka ndakutonamata. That's why Shireva patoti hatijoine nyaya yekunamata. Hatingofamba nevanonamata zvotiita vanamati. Asi kuti Mwari akazvitekesa kwauri, iwe unonyatsoona kuti ini ndinombovani. Upenyu hwangu hwakamira sei? Mafambiro angu akaita sei? Sekera Isaya wakati haiwa ndiri munhu nemuromo ine tsvina, ndakuparara pano nekuti navagere vandogara navo vanhu vemiromo ine tsvina. Amen. Zvichanga aona wakanga atsekerwa nazvo kuti Mwari wakamboita sei. As much as akagumurwa muromo wake zvikanzi iwe waregerwa zvakaipa zvako, shoko richidzoka kwaari chiti ndiani watingatuma? Akapindura akati nditumei. Amen. Now, Mwari pane zvose zvaanoita hazvinei zvingava neudzamu hwakadii. Mwari unoudza munhu mukudzidza, mukukura nemukukwaniriswa
mukuziva nomukurarama kukunamata Mwari. Sekera Peter achiti savacheche vachangoberekwa, hakuna unouya kuna Mwari uri mukuru pakumuziva, uri muchiero choukuru kukumunamata. Tinodzidza apo tenge chifamba nenzira iyi. Mukacherekedza kunyange muprofita, Mwari wakamumudza akati uri kutumwa nechipo chekuenda kunoporesa vanorwara. Kana ukawa wakatendeka uchaziva kunyange zviri mumwoyo yavanhu. Amen. Profita achibva ipapo achienda, haana kuenda aine kuziva kuzere pamusoro peizvozvo zvaakaudzwa, asi kuti wakararama. Mukacherekedza paakabva ipapo achienda kunonamatira vanhu, paripo paaibondera navo nokuita zvinhu maratidzirwo aaita asati anyatsokwana. One day achida kunamatira mumwe mwana, vision yakamuratidza kuti mwana iyeyo achapora. Waenda mumba, vision yakamuratidza kuti pane paine muagere apo, pane paine muagere apo, pane paine unenge akavata apo. But wasvika pasati pava nomumwe waakaoneswa muvision kuti anenge amira apo, akakurumidza kuenda kunonamatira mwana achiti mwana apore. Mwana achibva aita wesi kurwara, ndobva adzoka akati pane pandakanganisa, ndokumira kuti vision yaaona inyatsova munzvimbo yayo. Anoona. Saka kuburikidza nemamistakes iwayo, kuburikidza nekukanganisa apa nokuresa apa, zvakamupa kuti atsvake, adzidze, akwanise kuona kuti Mwari unobata sei naye mune zvaanga achiita. Can you see that? Wapiwa simba iroro, pane imwe nguva waikwanisa kutaura vanhu kuti muzive kuti zvanotaura izvi chokwadi. Ndava kuda macases evarwere akanyanya kushata acho, ngatanga auya iwayo tiratidze kuti Mwari unotaura zviri zvechokwadi. But waunzirwa macases iwayo, Mwari waimuratidza Mwari mukati mukongregation kuti uyo ndinhingi zvakamira kudai anorwara kudai. Anti munobona nokuti Mwari ari sovereign, Mwari unoita zvaanoda. Saka izvo zvinopa munhu, kana zvakapa muprofita, nzira yokudzidza nokuzviisa pasi pekutungamira kwomweya waMwari. Sekera Isaiah panao pachapter 26 anoti mwoyo wangu wakatsvaka Mwari usiku hwose. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti kujeka kwaMwari kuupenyu hwedu kunotizivisa kuti Mwari ndiani. Kana taziva kuti Mwari ndiani, zvinoudza kwatiri kuti zive kuti tinombovani. Davhidhi arevera achidaro achiti, imi Mwari munoziva kuti ini ndinongova ivhu. Mwari munoziva kuti munhu anongovawo huruva. Amen. Saka Mwari akationesa shoko rake, zvinoisa matiri mweya wakuda kutsvaka chiri chokwadi chaMwari muupenyu hwedu. Timuzive, timunamate muuzere hwezvaanoda pamusoro poupenyu hwedu. Tiine nzara nenyota yekutsvaka zviri kururama kwake, tisingaite zvokugombedzerwa, tisingaite zvokumanikidzwa, tisingaite zvokungofungirawo musi iwoyo, asi kuti unova upenyu hwedu
uchitsvaka zvokwadi yaMwari mukurarama kuno, kuti ndimuzive. Paul anotaura achidaro musimba rokumuka kwake. Amen. Ndipo wakasangana nechiedza chakamuvhenekera paDhamasiko, asi Paul anotaura achiti handiti ndachibata, asi ndinovavarira kuti ndichibate icho chandakambobatirwa naKristu. Amen. Ndipo akamutsa vakafa, ndipo wakanamatira mapofu akaona, ndipo wakanamatira meta makumbo zikasimuka, ndipo wakaparidza vhangeri muAsia Maina yose neEurope kusvika kuFrance. Yet ari kuti handiti ndachibata. Chinombava chii chinotaurwa naPauro kuti handiti ndachibata? Hama isimba romuMwari waMwari in sovereignty, muushe wake, muumambo wake, musimba rake, mukubata kwake na ivavo vanounza kwaari. Zvinotora mweya unotsvaka Mwari, zvinotora mwoyo unotsvaka Mwari. Iwoyo ndiwo mwoyo uchaona Mwari, kwete nemaonerwo akaitwa navanhu vakaona kuti wasika muti voti saka kuna Mwari, navanhu vakaona zuva voti saka kuna Mwari. Ishiro kudenga watibatsire. Mumarital life, muprofita anotaura achiti zvakaiswa mumunhu kuti ave nenyota, asi wakaipa wakapa munhu iyeyo kuti amwe doro, asvike fonja, aite zvose kumhanya-mhanya kuita fanika zvinopedza nyota yezvakaiswa maari, nekuti nyota iyoyo mugumo wayo mufaro. Is that right? Ndiani unofara? Ise Jesu vanoti ndichakupai mufaro wangu pane imwe nzvimbo, kuti mufaro wenyu uzadzikiswe. Amen. But vanhu vakafunga kuti doro nezvose izvo zvinopa mufaro. Ndio wakaipa akatora vanhu akavaisa murima guru rekuraramira muzvakaipa, vachiti mazviri mune mufaro. Ndizvodi? Then Mwari waunza chiedza chake kuti vanhu vanamate. Wakaipa haana kuramba ari kuextreme uku, wakapindirawozve muchimiro ichocho chokunamata. Akaunza vanhu kuti vasiye doro, vasiye izvozvo zvose, vabuye muchimiro chesangano vachiti vanonamata Mwari, kuti zviite sezvinopodza nyota yakaiswa mumunhu naMwari yokumunamata. Saka nenzira yekungojoina chechi, nenzira yekungoendawo kuchechi, vanhu vakasvika pakufunga kuti vakwanirisirwa Mwari chaakada pamusoro pavo. Asi Isaya unoti muusiku mweya wangu, moyo wangu wakatsvaka Mwari. Amen. Zvinotora hama nyasha dzaMwari kana tikachekerwa nazvo zvakadiwa pamusoro pedu naMwari, kuti timunamate musimba rekururama kwake. Amen. Saka ndiani achaona Mwari? Ndiani achaunzwa munharaunda idzi? Ndiani achasonganiswa naye? Dai Mwari vakatibatsira tibviswe. Paul haana kureva here kuna hama dziya dzapa Atene, akati ndaona pane zvamakaita kuti muri vanhu vanonamata imi, ndokuti ndani ndichipfuura mukati mezvamunonamata ndaona temberi yakanyorwa kunzi kuna Mwari asingazikanwi. Anti munobona veAtene vakanga vachinamata, but vainamata kuna Mwari asingazikanwi. Asi Mwari haana kunamatwa mukusaziva. Sekera Paul achiudza vaAtene achiti Mwari wakarega hake kurangarira nguva dzekusaziva, asi unorayira vanhu kwese kwese kuti vatendeuke. Amen.
Saka vakava nechimiro chokunamata. Vakavawo netemberi yavakavakira kuna Mwari. Vaona kuti vakwanirisa zvimwe zveshe zviri umwari Mwari. Nokuti vaiva naMwari wemheni, Mwari wokutinhira, Mwari wemvura, Mwari werudo, Mwari werunako, Mwari wezvese zvavaita vaGiriki vaiva naMwari wazvo. But vakazozviona kuti kuve nokutinhira panofanira kunge paina akasika kutinhira kwacho. Anodarika Mwari uyu anozongoita kuti kutinhira. Anti munozviona kuti pave naMwari wefertility, panofanira kunge paina Mwari wakasika munhu wacho kuti pakwanise kuzova secondary things. Saka vaizviziva kuti kuna Mwari, but vanga vasina kuchekerwa nazvo kuti Mwari uyu nombovani. Ama atiraramiswi mune zviri uzere hwaMwari nenyaya yekungofungidzira, nenyaya yekungoendawo kuchechi, nenyaya yekungogarawo pakati pavanonamata, asi kuti tinoziviswa umwari uhu nenzira inodarika izvozvo, inobva pamwoyo nomweya unotsvaka Mwari. Sekera vachenjeri vakabva mabvazuva vaona nyeredzi, vaona kuti haizvokwadi zviro zvati aberekwa apo panyika. Saka ngatinamate, ngatitendei Mwari kuti mambo wavaJudha avapo. Havana kudaro, vakati tabva mabvazuva tauya kuzomunamata. Eiva pane zvinodarika kungoziva chakabata mwoyo yavo, vakatanga kutsvaka ichecho chakadena mwoyo yavo vari kumabvazuva. Vakada zvokwadi yacho, vakasvika muJerusarema, vakaudzwa kuti no problem, zvamuri kutsvaka ndezvechokwadi, nekuti rugwaro ruti achaberekwa Bheterehema. Amen. Vaudzwa kuti achaberekwa Bheterehema, vakabuda vapiwa mepo yeBheterehema, but vachingobuda muJerusarema kwainyeredzi yavakaona kumabvazuva, vakabva vaiona. Amen. Havana kuenda kuBheterehema, magwaro aiti kuBheterehema, but havana kuenda kuBheterehema nekuti zvokwadi yakanga yadena mwoyo yavo vari kumabvazuva yakanga yoratidzwa pamberi pavo. Yes, Lord. Anti munozviona. That's why kana Mwari wadzekesa nyaya yokunamatwa kwake kwauri iwe, anonikeya ndiani uchataura, anonikeya mufundisa achataura, anonikeya ndiani achata mupfekero upi kana muitiro upi. Hautorwe neizvozvo nekuti pane chinenge chakukwerera kuna Mwari uyu. Anti munozviona. Hakuna vachaprofita kukubvisa mune ichecho chavakabatiswa naMwari. Hakuna hosha ichakubvisa pana Mwari uyu kuti undotsvaka Mwari, undotsvaka kuporeswa, undotsvaka solasi kuna vaMwari veEkron. Tinowisana. Now, zvadzekeswa kwauri, mweya wako unotsvaka zvokwadi yaMwari muupenyu nomukurarama kwako. Amen. Then kana zvadero Mwari then unozvizivisa. Paul anozvitaura pana Vakorinde chipiri. Let's just see. Vakorinde chipiri chapter 3. Vakorinde chipiri chapter 3. If we can just read verse 16, 17 and 18. Vakorinde chipiri chapter 3 verse 16. Zvino kana munhu achitendeukira kunashe, chifukidziro chinobviswa. Ishe ndimweya. Zvino pano mweya washe pane sununguko. Zvino isu tose tinoti tichitarira nechiso chisina kufukidzirwa, kubwinya kwashe sapachioni-oni, chinoshandurwa nomufananidzo iwoyo, tichibva pakubwinya kumwe tichienda kune kumwe kubwinya, sezvichibva kunashe mweya. Amen. Now, tuoneswa pano kana munhu wava muna Kristu,
As I was saying, amapande zvinoitika kana waunzwa muna Kristu. Peter anoti pane imwe nzvimbo munenge mava vacheche, saka munopanga mukaka womweya. Pane njara inova mauri isingagutiswi nechero chimwe chinhu, asi nomukaka womweya iro shoko raMwari. Saka Paul arikuti isu kana taunzwa kunashe, pana maonero atinoona nawo asati ari maonere angaonekwa nenyika. Kwai isu tinotarira sapachivoni-voni, tose tinoziva emira. Mira kana ukatarira mairi inokuratidza chiso chako. But isisu kana takutarira imbisi mira, aitionese chiso chedu, inotionesa chiso chashe. Amen. Ndizvodi. Now, katikana ukatarisa mira inongori yakagadzirwa iri yavanhu, inokuonesa iwewe. Kana yakuonesa iwewe, wati zvinogadzirisa zvisina kumira kwazvo, maringe namafungiro unoita namaonero unoita namagamuchirirwe azvinoitwa navanhu kuti unofanira kuva wakaita sei. Andi munoona, nekuti wazviona iwe mumira, wakugadzirisa maringe namaonero awaita mumira kuti ubudise iwewe chaunoda pamusoro pekuti unofanira kunge wakaita sei pamaonekerwe ako. Asi isu hatisi kutarisa ndati mira, hatisi kuona nomaonero iwoyo. Isu kana tatarisa mumira iyi, tinoona chiso cheshori Jesu Kristu. Amen. Kana taona chiso ichocho chinotipangidza zviri kurwinya kwaMwari, zvoisa nyota nenzara matiri yekutsvaka kumira, kuoneka, kuraramira muchimiro chatiri kuona. Saka Paul achiti, handiti ndachibata, asi ndovavarira kuti ndichibate. Saka tinounzwa munharaunda dzomweya waMwari unotipa maruramire amaonero ari echokwadi, kuti Mwari unombovani. Izvo zvinotipa kuchitsvaka, kwete kuti Mwari ave kunze kwedu watei tichimuona, asi kuti tive in the very image yaMwari wacho, tive muchimiro cheicho chataona. Upenyu hwedu hushambidzirwe kuva maonekere eutsvene hwaMwari, ekururama kwaMwari, ekutendeka kwaMwari. Kana zvadaro zvoreva kuti tachiwana ichecho chatanga tichitsvaka. Amen. Then we can say together, Nathaniel na Philip achiona Nathaniel akati tamuwana, akanyorwa nezvake. Taunzwa muupo hwake, taona zviri simba rake. Moses wakanyora pamusoro pake. Vaprofita vakaprofita pamusoro pake, vaparidzi vakaparidza pamusoro pake. But nhasi tamuona. Ishe vatibatsire. Pane zvose takaparidzirwa, pane zvose takadzidziswa, ama inosvika nguva yatinofanira kuti timuone. Saka ndianiko achamuona? Kodai Mwari vaitibatsira. Kwai ndiye wakachena pamoyo. Amen. Wakagadzirirwa kuti ave, Isaiah unoti moyo wangu unokutsvakai. Nemhaka yei? Nekuti mumoyo ndo mune zvitubu zvoupenyu. Solomoni wakanyora achidaro. Davhidhi akati, ndakavanza shoko raJehovha mwoyo mangu kuti ndirege kutadza. Saka kana moyo wakutsvaka Mwari, then Mwari unooneka. Amen. Moyo wakadii unotsvaka Mwari?
Ausi moyo wakangomburudzwa mune matope kusararama kuri nyika ino. Ausi moyo unoraramira mune zvinhu zvati zviri uzere hwekugwinya kweshoko raMwari. Moyo wakanatswa. Amen. I think ndepana vakorinde ipapa. No. Ndepana vaHebrew chapter 10. Let's just go. Pana vaHebrew chapter 10. Tingo rava something from there. Verse 19. Hebrew chapter 10, verse 19. Naizvozvo hama dzangu, zvatingatsunga kupinda panzvimbo tsvene neropa raJesu nenzira itsva mhenyu yatakavambirwa, yaakativambira iye nokupinda kwake pachidzitiro chetembere, ndiyo nyama yake, uye zvatinomuprista mukuru paimba yaMwari, ngatiswedere nemwoyo wazvokwadi nokutenda kwakasimba, mwoyo yedu yasaswa, kuti inatswe pahana yakaipa, nemiviri yedu yakashambidzwa nemvura yakanaka. Ngatichengete kwazvo kupupura kwetariro yedu, kuti irege kuzununguka, nokuti iye wakapikira wakatendeka. Amen. Takazarwa nzira itsva mhenyu yakaunzwa kwatiri kuburikidza nenyama yake. Nyama iyi zvinomborevei? John chapter 1 inoti shoko rakazova nyama rikagara pakati pedu. Muprofita Maridzo Life anoti Mwari waiveri musiyanana kuenda, wakazviunza mumabatikire nekuita the logos rinova ndiro shoko raMwari. Waita the logos unova ndiwo mutumbi wekudenga. Mutumbi iwoyo wakafukidzwa nyama pakuberekwa kwaJesu panyika, kuti nenyama yake Paul ari kuti pano nenzira itsva mhenyu yaakativambira isu kuburikidza nechidzitiro chetemberi inova ndiyo nyama yake. Saka chidzitiro chetemberi chaidzikatira kuti vasavona kuhwinya kwaMwari zvishekaina glory yaiva seri. But Kristu akauya kuti ave iye chidzitiro chinobharurwa kuti isu tipiwe maruramire ekuvona chiri chaicho. Kuti muone hama kuti kana vanhu vaipinda mutemberi vachinamata, vaitanga nokokutanga kwaiva navaRevhi vachiimba nziyo, vopinda munzvimbo yechipiri maipinda vaprista vachipa zvipiriso. Hama nziyo, even before nziyo, kwokutanga kwaiva nedota retsiru dzvuku riya ravaipfuura nepariri kuti ive mvura yokushambidzwa. Vosvika munharaunda yekutanga maiimbwa nziyo, vozouya munharaunda yepiri maiva nemwenje iya waipfuta usingadzimi uya, maipiswa zvipiriso. Chokutanga zvipiriso zvezvinonhuhwira, then kuchipiriso chiri cheropa. Izvozvo zvaivapa kunamata Mwari, zvaivapa kuti varumbidze Mwari. Asi hama, zvaizovei kana vapinda muchidzitiro umo hamuna experience yakafanana neyekungoimba nziyo. Umo hamuna maonekere akafanana neyekungopa zvipiriso. Mava nesimba rekurarama kuri Mwari. Ndozvinorevwa naDhavhidha
zvinorevwa naIsaya, zvinorevwa naPauro, kuti ndinoda kuti ndipinde muna ichocho chiri chechokwadi. Paulo ureva pano zvino achiti nyama yake paakafa paKalvari akatipa maruramire ekuti tione kuipa kwechiri nenzira yekutendeuka pakuipa kwacho. Tounzwa munharaunda dzekuvapo kwaMwari. Taakutsvaka Mwari nawo musimba roumwari hwake. Tava kutipa kuti tichinamata hatisi nziyo dziri kuimbwa uko. Tava kutipa kuti tinamate hazvisiri zvipiriso zviri papa. Tabvarurirwa chidzitiro anova ndiye Kristu. Taunzwa upo hweshekina glory. Taakutipa kunamata hama kuhwina kwa Mwari. Sekera zvanzi ndiani achaona Mwari uyu? Ndiani achasvitswa munharaunda idzi dzokunamata Mwari, kwete kuti wakaudzwa, kwete kuti wakaverenga, kwete kuti wakazvinzwa, kwete kuti zvakaparidzwa, asi waunzwa muupo hwaMwari. Zvinopa mweya wako kuti uve nehanya nesungu, uve nehanya namaruramire ekuti ude kunamata Mwari muchokwadi choumwari hwake. Paul anoti zvakaita zvino semira. Takatarisa mumira tinoona chadzera chekugwinya kwaMwari, tinoona zviri mufananidzo waMwari. Then toshandurwa isisu tichiva mumufananidzo iwoyo. Zvoreva kuti taona Mwari nawo. Ndiani achaona Mwari? Ndiye wanzirwe nyasha waunzwa panorehwa naPaul achiti kana tava muna Kristu hama tasunungurwa mune zvose zvingashungirira vanhu. Nekuti pane mweya waKristu kwai pane liberty, pane kusunungurwa, hapana kumanikidzwa, hapana kugombedzerwa, hapana kusairirwa. Pane mweya waMwari pane kusununguka kwejekeso yezviri Mwari kuupenyu nomweya womunhu. Kuti tichinamata Mwari hama, kwete nenzira yezvinamato, kwete nenzira yamasangano, kwete nenzira yenyika inoziva kuti kuna Mwari. Nokuti vanoona mvura yechinaya, vanoona zuva richivheneka, zvovapa kuziva kuti kuna Mwari. Hatiziviswe Mwari nezvinhu zvakadaro, tozivishwa Mwari musimba roumwari hwake. Mwari woudenga vatibatsire. Colossians chapter 3 verse 1 to 4. Colossians chapter 3 verse 1. Naizvozvo kana makamuswa pamwe chete naKristu, tsvakai zviri kumusoro, uko kuna Kristu ugere kurudyi rwaMwari. Fungai zviri kumusoro, musafunga zviri pasi, nokuti makafa, upenyu hwenyu hwakavigwa pamwe chete naKristu muna Mwari. Kana Kristu iye upenyu hwedu achionekwa, nemiwo muchaonekwa pamwe chete naye pakubwinya. Amen. Kana tamuswa pamwe chete naKristu, tafa kuzvivi zvedu saiye wakafa paKalvari, tinosimudzwa toiswa muupo hwaMwari tiri muna Kristu. Amen. Azviperere ipapo, asi kuti Kristu Jesu ndiye anozova upenyu hwedu. Sekera Paul achiti handichini zvino ndorarama, asi kuti ndi Kristu unorarama matiri. Tasimudzwa pamwe chete naye, tagariswa munzvimbo dzomuchadenga muna Kristu Jesu. Tava kuoneswa, tava kupiwa maruramire ekushonganiswa nechokwadi cheumwari hwaMwari. Torarama zvino nesimba rokumuka kwake kuvakafa. Kristu then ava upenyu hwedu. Amen. Kana Kristu ava upenyu hwedu, toona kuti iye wakararama sei. Wakararama achiti
ndine zvokudya zvamusingazive, zvokudya izvozvo kuita kuda kwavakandituma nekupedza basa rake. Amen. Jesu aita here basa raMwari? Jesu aita here zvaaita kuti abate basa raMwari? Ishe haatiudze kuti ndo zvaaita. Aitaura achiti, ini handiite chinhu kusvika ndaona Baba vachichiita. Uyezve mashoko andinotaura handizini, asi ndi Baba vanogara mandiri, ndivo vanoita mabasa avo. Amen. Saka haana chaakaita ari panyika, asi kuti ndi Baba vaiita zvavaiita vari maari. Amen. Chekera rugwaro ruchiti Mwari akanga ari muna Kristu achiyananisa nyika naye. Ndiye wakararama ari mumwanakomana. Mwanakomana upenyu wake waiva kuita kuda kwa Baba. Ndo zvaimupa kuti agone kurarama. Saka isu zvino kana tamuwana hatisisi zvinotorarama, asi kuti ndiye waakurarama matiri. Chimwe nechimwe chatinoita kukwaniriswa kwebasa raari kubata ari matiri, kukwaniriswa kweshoko rake rinogara matiri, kukwaniriswa kweutsvene hwake huri matiri. Tamuwana. Amen. Sekera Nathaniel akataurirwa, svikanzi tamuwana, iye akanyorwa nezvake. Paakaenda kunoona, iye akanyorwa nezvake. Amen. Akati tarai muIsraeri asina kunyengera maari. Akati Ishe mandizivire piko? Zvikanzi uri pasi pomuonde Filipi asati akudaidza takakuona. Akati ndimi Kristu mwanakomana waMwari. Zvikanzi wataura izvozvo norati wandakuudza kuti ndakakuona. Ndinoti kwauri kubva zvino uchaona zvikuru kune izvozvo. Uchaona vatumwa vachikwira nokudzika pamusoro pemwanakomana womunhu. Amen. Apinzwa mukuona achichada kuti Moses amuudze kuti Kristu ndiani. Achichada magwaro kuti amudzidzise kuti Mesiya ndiani. Sekera Peter akaudzwa zvinzi Baba vangu vari kudenga ndo vakuudza izvi. Achichada munhu kuti akuudze. Achichada muparidzi kuti akuudze. Achichada munhu kuti akunyengetedze. Achichada munhu kuti akukombedzere. Wapinzwa muupo waMwari, wamuwana. Amen. Tamuwana akanyorwa nezvake. Tamuwana watakaparidzirwa. Tamuwana watakadzidziswa. Tamuwana watakaverenga. Tamuwana watakanzwa nezvake. Iko zvino wava zvokwadi muupenyu hwangu. Wava kururama kwaMwari mukati mangu. Handichini zvinondorarama, asi kuti ndi Kristu waakurarama. Amen. Ama ndo zvakava vose vakaunzwa munharaunda dzechokwadi pamusoro peshoko rakatumwa naMwari. Pamusoro pavaprofita Peter anotaura mashoko avo. Pana Peter wokutanga chapter 1 verse 10 na 11. Peter wokutanga chapter 1 verse 10 to 11. Tanga chapter 1 verse 10. Ruponeso uru rwakabvunzisiswa nokunzverwa kwazvo navaprofita. Vakaprofita zvenyasha dzamaizoitirwa imi, vachinzvera kuti nguva ndeipi kana yakadini yakataurwa noMweya Mutsvene wakanga uri mukati mavo nguva yaakapupura kare zvokutambudzika kwaKristu nokubwinya kunozotevera izvozvo. Amen. You know, it's like Isaiah. Paakaona Ishe mutemberi, zvakamupa kuti atsvake apange ade kuti ave wakarurama. Amen. Abraham paakaudzwa shoko raMwari kuti iwe uchava nomwana, pakuti achiti akagara mumatende iye naIsaka naJakobho vachitsvaka guta rinenheyo. Amen. Ama kana waunzwa muchokwadi choumwari hwaMwari,
zvinokupa kubva ipapo kuti uchibata chisingabatike namaoko, uchinzwa zvisinganzwiki nezveve, towisana, uchiona zvisingaoneki nameso. Zvinonzi naPaul, hazvina kupinda muzveve womunhu, hazvina kuuya mumurangariro womunhu, hazvina kunzwika nezveve. Izvozvo zvakagadzirwa vanodiwa naMwari. Saka vaprofita vekare vakatsvaka nguva ndeipi uye yakadii. Saka Dhavhidhi achiti, pamakati tsvakai nditsvakei, mwoyo wangu wakati ndichatsvaka Jehovha. Ava vaprofita vakaratidzwa zvaive kutambudzika nokugwinya kwaKristu. Vakada kuzvibata izvozvo, kunyange vaiziva kuti vari kurarama vari mhiri ino, asi mwoyo yavo yakapanga, mwoyo yavo yakatsvaka zvokwadi yazvo. Kudakara vakabvuma, vakararamira marwadzo aKristu. Sekera Dhavhidhi wakachema achiti, Mwari wangu mandisiyireiko? The very words akataurwa naJesu ari pamuchinjikwa. Ndoshikonzero Josefa haana kuita nharo, wakabvuma kunyange anga achitambudzwa nehama dzake. Hama Kristu wakava chokwadi kwaari, kudakara wakabvuma kuraramira madambudziko achatambudzwa Kristu, achiziva kuti pane kugwinya kunozotevera. Amen. Ndiani achaona Mwari? Ama tinooneswa vanhu mifananidzo nemienzaniso yavanhu vakaona Mwari. Chii chakazoitika muupenyu hwavo? Chii chakazorarama mukati mavo? Hama makararamira zviri uzere hwokugwinya kwokubata kwaMwari. Vakabvuma kutambudzika, vakabvuma kurwadziwa, vasingazviitiri kuonekwa, vasingazviitiri mbiri kana kukudzwa, asi vachizviitira kukwaniriswa kwecho chakanga varatidzwa. Ama ndiko kunamata Mwari kwatakadanirwa kwakuri. Ndiani achaona Mwari? Ndivavo vanomutsvaka. Amen. Tinomutsvaka nenzira ipi? Kwete nenzira ishanhiri shoko raMwari, nenzira yeshoko raMwari. Zvoisa matiri hama, kubvisa patiri zvose zvinokonana neshoko raMwari, zvose zvinopesana nekuda kwaMwari, zvose sati zviri zveuse hwaMwari. Ama totanga kuzvibvisa muupenyu hwedu kuti ama tive namaruramire ekuraramira Mwari sezvaakada. Amen. Kaungoverenga mumharidzo iyi, the unveiling of God. Can we just tiverenge page 29. Page 29 here, the unveiling of God. Tingangura Papa. Paragraph 182. Moses was the veil. The living word of God veiled behind the human flesh. The pillar of fire was in Moses. Of course, speaking what was to be veiled later behind the skins. When Moses brought out the people of Israel, the presence of God was in Moses. The word of God was in Moses. The message of deliverance was in Moses. And he was speaking out to the people what the word which was in him was revealing. And this presence was later to be put behind the skins. In
the tabernacle. But it was in Moses. Amen. Can you see that? It was veiled in him to be manifested later. So is it when we come to Christ. The word of God will be veiled in us. The glory of God will be veiled in us. And that very glory will be manifested at the coming of Christ. So our desire is that coming of Christ. Because the very glory of the coming of Christ in part is living in us. We are holding that glory. And we are seeking for the greater glory. That's why Moses, by faith, forsook Egypt to be identified with the people who were later to bring forth Christ. So he desired the reality of God. Like the Bible says, he acted like one who was seeing the unseen. You get the point? Amen. That's why the prophet says the word was veiled in Moses. Now, that's the word. The word was brought forth. Then it was written out. Then it was put behind the skins. Amen. For God was always in that word. Amen. He is the word always. He was in that word. That's the reason that word had to be veiled. Amen. It had to be veiled so that people, they don't just see the word naturally. It was veiled. That's why the Bible now tells us we should see God. He is not open there. He is veiled. And by faith, looking into the mirror, we can see him and then find him, and then he will dwell in us. Blessed be the name of the Lord. Now here's what the prophet says. Oh brother, sister, are you catching it? Look, don't you see? It's been veiled through Moses, through these ages, according to what God said. And it will be opened in the last days. These 7 seals will be broken. And the full thing could come into view of the people. What took place all along? The hour of the 7th angel's message. The mystery of God should be made known in that Elijah. In this last hour, how that Christ is put out of his church, the Son of God, how he is revealed as the Son of Man, as the Son of Man again. How that the church is to be put in order, and everything for that last day. No creed, no denominations, just absolutely the word living in the individual. Amen. I'll take this one and leave that one. I'll take this and leave that one. See, there is no strings.
no denominations, no binding, or nothing. It's their heart with God and Him alone. Amen. Blessed be the name of God. Amen. Towaniswa zokwadi ya Mwari. Amen. Towaniswa chakavavarigwa nehama dzakatitangira. Tamuwana iye wakararamirwa na Davhidha. Tamuwana iye wakatendwa navaprofita. Tamuwana iye wakarehwa nezvake. Ndi Kristo matiri iritariro dokubwinya. Amen. Ama tikamutsvaka uchaparidzwa, ucharatidzwa, uchavoneka nezvose zvatingava muupenyu huno. Amen. Davhidha waiva muimbi nomunyori wenziyo. Wakaimba kudakara munziyo dzake, akanyora zvichazova Kristo pakuya kwake panyika. Amen. Josefa waingova mudoko, asama wakararamira zvaizova Kristo kana azova panyika. Amen. Isaiah vakamutora vakamucheka-cheka nejeko, akabvuma nekuti zvaiva zvichazoitirwa Kristo kana wauya panyika. Saka kubwinya kwaMwari kwaakatsveta matiri, remember takapiwa mweya mutsvene sechisimbiso kusvika pakudziva rekudzikinurwa kwedu. Takapiwa mweya mutsvene sedeposit kusvika panguva yekuradzikwa kwedu. Paino mweya waKristu, mweya unodana matiri uchiti Abba Baba, uchigomera kumirira kuitwa kwedu vanhu. Ndiani achawana Mwari? Ndiye ane mwoyo wakachena, ndiye ane hanya nezviri kubata nekuita kwaMwari mukati muupenyu hwake. Amen. Ndiye wakatidandira kwaari, kwete kuti ave a stranger kwatiri, asi kuti wakatidandira kwaari kuti hama timuzive. Amen. Zvakatora vaviri vaenda Emmaus, vakapisa pamwoyo yavo, vachishivira nekutsvaka nekupanga icho chaacharadzwa muzuva ravo, vachifunga kuti wakanga auya kuzodza ushe hweIsraeri. Zvakarwadza mwoyo yavo, vari pakumanikidzika. Ichecho chavaifunga nezvacho, chavaitaura nezvacho, ama chakaoneka kwavari, anova ndiye Kristu. Amen. Maria haana kusherera ari pabwiro. Vamwe vadzokera vati musawa taakuenda, bati iye akasara aripo achichema, achitsvaka. Akazonzwa sure kwake inzwi richimudana, Maria. Amen. Ama kumutsvaka kunoita kuti muwane. Kumutsvaka ama kunotiunza munharaunda, nokuti varume vaenda Emmaus vakati tangonzwa kuti amuka, vakati vekwedu vauya vachitiwana kugwira kusina munhu. Vakazosvika pakuguma kwerwendo, havana kuti takantinzwa zvichinzi, takaparidzirwa zvichinzi, vakati wazviratidza kwatiri tamuona. Amen. Ama ngativei namupenyu unonotisvitsa ipapo patinoti zvakaparidzwa tazozviona, zvakadzidziswa zvaupenyu hwedu, zvatakaverenga ndo yanzira yedu. Ishe vatibatsire. Tabviswa muzvakaipa, tabviswa mukusarurama, tabviswa mune zvinhu zvose
zvinotiparadzanisha nezvokwadi yaMwari pakurarama kuno. Dai Mwari vakatinzwira nyasha kana tava muna Kristu Jesu. Amen. Takuoneswa kugwinya unobva pachiso chake, tinoshandurwa tichifananidzwa nokugwinya ikoko. Ama tamuwana. Amen. Tapindurwa kuti ndiani achaona Mwari. Ishe mudenga vatibatsire. Tingashinga. Dari wana do